for tuning in. Genesis 15 from verse 5. And I'll read. Then he brought him outside and said, look now toward heaven and count the stars if you are able to number them. And he said to him, so shall your descendants be. And he believed in the Lord, and he accounted it to him for righteousness. Father, we thank you. Father, we worship you. We magnify your name. We give you praise and we give you honor, for you are faithful, mighty and awesome. Speak to us this morning. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Nyanda verenga pano inai inechekuita nemaonero, how you see things. Sister Maria Boroma, good Lord bless you. Kelvin, may the good Lord protect you. Mwari vachitaura na Abrahama, Bible rati, he brought him outside. He brought him outside. Mwari vaigona kutaura na Abrahama ari mumba, ari mutende rake, ari inside. But chinoita kuti shoko riti, he brought him outside and said, count the stars, look towards heaven and count. Mwari vada kumupa a new environment, kuti he create a better reasoning and understanding. So nyanda kutaura pano ina exposure. When you expose yourself to information ye kingdom, ku shoko ra Mwari, Bible wrote deep calleth unto deep. There are times that the level of belief and trust zviri pangova kuti unoziva zvakadi, unonzwisisa zvakadi, wawana information yakawanda zvakadi. Tine zvinhu zvakawanda zvizhinji zvinogonekwa nekuitwa naMwari. Asi kutenda kwemunhu kuri limited pa knowledge, pakuziva. So kuva mukati metende kwa Abraham ipicture yemunhu ane information but isina kuwanda iri shoma, because inside the tent you don't see the stars. You just see the roof. But the Bible writes, and God brought him outside the tent. And God brought him outside the tent. Kurati Mwari vari ndoda kutaura newe uri mu environment is different. Ndoda kutaura newe uri exposed to greater things, because inside your tent, that's a picture of limitation. That's a picture yokuti you are in a small environment. You don't see much and you don't know much. So Mwari pa Bible varat, he brought him outside the tent. Kurati Mwari vakamuburitsa mu limitation kuti agone kuva a better mind, an open mindset yekugona kuona better and greater things, or better and greater an environment, create a different dimension of reasoning, of believing, and of trusting God. So tende rako rinogona kuva riri tende re family, a family tent, or a tent of tradition. Rekuti ndo mu environment yawakaberekwa uri, ndo zvaunoziva, ndo zvaunongonzwisisa. So tende rako ringakudaro riri a level of teaching yawawana concerning God. Mukoma kuda mukanganisi, how's UK, how's family, may the good Lord bless you, sir. Happy to see you online. So Genesis 15 verse 5, Bible writes, and the Lord God brought Abraham outside the tent. Look towards the sky, count the stars if you can. Izvo zvawaona ndo zvichaita vana vako. Izvo zvawaona, nyeredzi dzawaona ndokuwanda kuchaita vana vako. Kureva kuti the information yaunozviexposa kwairi ndo inogona kuconnecta mune kumwe kuita kwaMwari kwaunofanirwa kutenda ndokuziva. Mwari vaigona kutaura naAbraham ari mutende, as Bible writes, he brought him outside the tent. My prayer for you this morning is, may the Lord take you outside the tent of limitation. Mwari ngavaburitse mutende mu environment yakabloka your destiny and your future. Nyasha dzamwari ngadzikuburitse mu environment yawakavharirwa nema systems emunyika. There are times that your dreams are so big, but wakaiswa mu environment, mu situation yekuti no matter une a big dream, you won't achieve. Unosvika pakuti
unozvinzwa kuti ndine potential yakakura to do better, maybe in business, maybe muzvidzidzo zvako, maybe whatever area. Asi unonzwa kuti there is a limitation somewhere, somehow. Why? Because kana ukatoita example yevamwe vanhu vari so great and bigger, vanga vaine vision or a dream which is more of the same neyawainayo, but chii chakaitika, kune nyasha dzekuti kune tende rakabviswa ranga rakavabloka, vakaona something better and greater, vakava nenyasha. So Bible not deep calleth unto deep. Hama dzangu ndiri kunamata mangwanani ano, kune rimwe tende raunofanirwa kuburitswa naMwari ugone kuona zviri better and greater. Kune tende relimitation rinogona kuwanikwa mufamily rekuti mese mune zvamunoita, but there is a system yekuti you don't go far. Ukatarisa shoko raMwari, Moses uri kutaura naFaro, Faro unosvika paanoti do not go far. You can go, but do not go far. Kurauti there was another dimension of Exodus yanga ine limitation. Purpose ne reason yaMwari ndeyekuti vanhu vakabuda muEgypt vaende kuCanaan, but pfungwa yaFaro yanga iri pfungwa yekuti there is another dimension of Exodus yatinogona kukupai yekuti you can come out but you don't go far. You can go away, but Pharaoh ari kuda kuti murambe muri close within the vicinity. Anga asingade kuti vanhu vaende kure. So iriko mweya inoita sekunge une zvauri kuita muupenyu wasungurwa waregedzwa, but inoziva kuti we've make a boundary. You are enclosed mu a system. Kune spirit inoita sekunge itende. You can do things, but not internationally, locally. You can do better and greater outside. Saka iyo mweya payakaziva yakakurega uchiita, but inside the tent. So shoko raMwari rati, and the Lord God brought Abraham outside the tent. Ndokubva vamuti look up into the sky. Count the stars if you can. Ndo zvichange zvakaita vana vako. Which means there are better and greater things outside. Mwari zvanoda kuexposa kwazviri, zvanoda kuita muupenyu hwako. So vari kuda kushanda nereasoning, neunderstanding, nebelief yaAbraham. So vanoda kuti abelieve mune zvimwe zvinhu zvaanogona kuona ari muplatform munzvimbo yaari exposed to the sky, not to the roof. Ari mukati metende ari limited kuti anongoona the roof of the tent. But outside the tent, anoona very far, anoona ma stars. May the blessing of the Lord take you very far. Nyasha dzaMwari ngadzikuendese kure. Nyasha dzaMwari ngadzatambanudze business rako riende kure. Nyasha dzaMwari ngadzicreate an environment isiri local kubedzi, but an environment it is so international. It reminds me of the book of Mark 14. Mukadzi akauya akazora Jesu perfume. Jesu unoti kwese kuchaparidzwa vhangeri ngariparidzwe in memory of ye. Kureva kuti Jesu ari kuti nyangwe aizikanwa muno muJerusarema, but nekuda kwekuti waisa perfume yake muushumiri hwangu mandiri, ndakumupa nyasha dzekuti even though kune vanhu vasina kumuona kana kumuziva. So kuti Jesu waimaketa mukadzi uyu zvaaita kuti zvizikanwe pasi rese kuti aparidzwa vhangeri. Kuti akabreakerwa tende relimitation. Perfume yake aigona kuzvispraya iye ozikanwa environment yaanogara. But paakaspraya perfume yake pana Jesu, akabreaka the tent. Today we are talking about her. Nekuda kwekuti akawanirwa nyasha to break the tent. Sharon Nyoni, Tambudzai Zulu, may the good Lord bless you. So mangwanani ano, my prayer is, may the tent of limitation be broken in the name of Jesus. May the tent of limitation be broken in the name of Jesus.
May the tent of limitation be broken in the name of Jesus. Every traditional tent, every tent rekumusha kwa unova, tent reasoning yako is limited. May the blessing of the Lord break the tent of limitation. Father, I pray over your people this morning. I decree and I declare every tent, every blockage, every limitation be broken in the name of Jesus. Every tent of limitation be broken in the name of Jesus. Baba ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura favor. Vana venyu ngavarangarirwe mangwanani ano. Matende akavhara upenyu hwavo, matende akavhara mabasa ravo. Every tent yakabloka the work of his hands or the work of your hands be broken in the name of Jesus. I tear apart the tent of limitation. It also reminds me when Jesus was on the cross, Bible note, he cried out with a loud voice, and the tent or the curtain yaiva mukereke ikabvaruka ikatsemuka kubva musoro chiya kuzasi. What was the curtain for? Yanga iri curtain yaisa a demarcation, a boundary, a limitation. Kuti vamwe vaiwoshipa Mwari the other side, but the other side ndokwaenda mapriest vaenda munonzi hall of the holies mavari kuita encounter with the Spirit of God. But because of Jesus, he gave us a new identity. We are now a royal priesthood, peculiar people, chosen generation, which means just wakabreka, wakatsemura, a curtain, rangariri a demarcation, a boundary, a limitation, a border, yaita kuti vanhu vatadze kuexperience the presence of God, yet they were in the church. Nakuti mu church maiva ne demarcation yekuti the royal priesthood vapriestita ndovari kuenda ku hall of the holies, ndovari kuita encounter with the Spirit of God, but other people will be at church without encounter. But because nekuda kwa Jesu akabreka akatsemura that curtain, the same year with Genesis 15:5, the Lord brought Abraham outside the tent. Pauline Mudikani, may the good Lord bless you. Benedict Gumbo, may the good Lord bless you. Wishes Mterongara, may the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. So my prayer this morning, every tent of limitation, every curtain rakaku blocker, so that you won't experience better and greater things of life. May the good Lord grant you the grace. May the good Lord give you the grace. May the good Lord give you the grace. Mwaringa wakupenyasha, mwaringa wakupenyasha, mwaringa wakupenyasha, mwanir wa favor na Jehovah. Break my limitations, break my limitations. In the mighty name of Jesus. It's reminding me to pay a reminder. You can visit Facebook page Rangwidori, then you will see Semoni yataka paridzako Middelburg. Conference ranayo ku Middelburg. Semoni yakanzi breaking a new ground. Huh? Is it the right title? But visit my last sermon that I preached in Middelburg from Acts 28. From Acts 28. Mwari wati wandire nyasha. Mwari wati gonese. Mwari wati rwire nyasha dzidirurwe muupenyu. Kune matende anovhara vanhu. Kana munhu ari mutende ane zvaanoita, but haagone kuonekwa. Kureva kuti you can be in business, but pane blockage pa market yako. Nekuda kuti kune spirit isingade kuti ugone kuinteracta, ugone kuzivana nevamwe vanhu, ugone kuassociate nevamwe vanhu. May the good Lord bless you. Tende iroro ndiri kudeclare mangwanani ano. Tende rinogona kukutendera kuti mukati metende imomo gara idya fara, but uri in a limited environment. Yeti Mwari varoda kuti uone not the roof of the tent, but the sky and the heavens. So Mwari vakamuburitsa kuti ave ne better view, better reasoning, better environment. Nakuti chavarikuda kutaura nekuita muupenyu wake achidi munhu ane a mindset iri blocked mu a tent system.
So Jesu wauya pa Calvary adanidzirwa neziguru. Bible wrote the curtain was torn apart. So life ine ma curtains a limitation. Ma curtains anobloka nekudzimaketa nekuisa a boundary, a border yekuti zvimwe zvinhu muupenyu unoita but you don't go far. Zvimwe zvinhu muupenyu unoita but there is a spirit inoti be limited in your tent. Ita zvaunoita but gumira mutende rako. Business rako ita but garigumire mutende. Bandauya kuzonamata newe mudikani mangwanani ano. You need the grace of the Lord. You need the favor of the Lord. Ugone cooperate with the sky mentality or with the heaven mentality than to operate with the roof of the tent mentality. The roof and the sky. Ndopane a difference. Abraham ari mukati metende. Mwari vachitaura naye. Haigona kuona zvikuru zvida kuitwa naMwari. Uye zvailimita reasoning, faith ne believing yake. So Bible wrote then the Lord brought him outside the tent. Baba ndinonamata. Baba ndinotaura nyasha. Kune matende akavharira mabasa evana venyu. Kune matende akavharira mabusiness evana venyu. Kune matende akavhara nyangwe utano vevana venyu. Kune matende, kune ma systems anova a blockage kuupenyu vevana venyu. Imi makaburitsa Abrahama mutende. Mukamuratidza denga nekugona kwenyu. Baba vana venyu ngavabude mumatende iwaya. Ngavasangane nekukura kwenyu, ngavasangane nekugona kwenyu. From the roof mentality to the sky mentality. From the roof blessing to the sky to the heavens blessing. Baba ndanamata nokutenda mangwanani ano. Vana venyu ngavarangarirwe ngavawanirwe nyasha. Ndiri kunamata noupenyu hwanetando chuma. Ndiri kunamata noupenyu hwajiye moyo. Mangwanani ano nyasha dzenyu ngadzidururwe Mwari. Ngavabviswe kubva mumatende. Ngavaipiwe a better exposure, a better environment. The spirit inolimita nekubata vanhu kuti vaoperate vakavharirwa mukati metende. Ndiri kutaura nyasha dzinovasunungura. Ndiri kutaura favor inotadza kuti varangarirwa nemi Baba. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. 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 Baba nyasha dzenyu ngadzidururwe. Nyasha dzenyu ngadzidururwe. Nyasha dzenyu ngadzidururwe. Favor muupenyu hwevana venyu. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari. Vana venyu ngavarangarirwe Jehovha. Mwari wakatendeka mutsvene wakarurama. Ndiri kutaura favor, ndiri kutaura blessing. Zvinobatwa neruoko rwevana venyu. Zvavanobata nekuronga Baba zviendeke. Favor inobva kwamuri mutsvene. Nyasha dzenyu dzidururwe muupenyu hwavo Baba. Every plan and the arrow of the enemy be put to shame. Ndiri kutaura favor. Ndiri kutaura blessing. Ndiri kutaura nyasha. Ndiri kutaura kugoneswa. Ndiri kutaura kurwirwa. Nokote muri Mwari. Nokote muri mutsvene. Nokote makatendeka. Nokote makarurama. Nokote munotida. Nokote munotichengeta Baba. Mbiri yenyu ngaikudzwe. Zita renyu ngariremekedzwe. Nyasha dzenyu dzidururwe muupenyu vana venyu Baba. Nokuti munotida, nokuti munogona. Nokuti munotirwira, nokuti munotichengeta. Nokuti munotida, nokuti munotigonesa. Ngarikudzwe ruongwe zita renyu Baba. Ngarinamatwe ribatwe neutsvene. Iyemi makatendeka mutsvene wenyasha wakarurama. Ngariongwe zita renyu Mwari. Ngarikudzwe rinamatwe. Ngariongwe zita renyu Baba. Ngarikudzwe rinamatwe. Nokuti munogona, munotida. Nokuti munotirwira nekutichengeta. Nyasha nekubata kwenyu. Nekutirwira kwenyu Baba. Muupenyu wedu Jehova. Nokuti muri mutsvene. Nokuti makatendeka. Nokuti makarurama. Nokuti mune nyasha munogona. Mbiri nerukudze zviwe kwamuri. Nyasha nekubata kwenyu. Namatwai vongwai Baba. Remekedzwai kudzwai piwai mbiri. Nokuti makatendeka mutsvene. Makarurama wenyasha anogona. Munotida, munotirwira. Munotichengeta nekutigonesa. In the name of Jesus, Rabba Shatakayade, Rete Teleboshiakata, Mante Barandole Boshiakate, Riba Baba Shaliga Basande, Reke Teleboshiata Kila Basanda, Mante Baradiata, Riba Baba Shiketaya, Mente Balandoro Boshiakataya, Mante Kaladiata Reke Telebosha, Rete Teleboshiakata la Baba Sande, Riba Baba Shiataka, Mante Karandoro Boshiakata la Bosanda, Ribaja de Gemaliga Dayaso, Rete Teleboshia Catalabasate, Ratatala Talaboshia Catalabosa,
reketele boshia katala boshaliga basande, mante barando roboshia gadaya, mente baradia taliba shayado, reda baya siata talabo, mante tereboshia katalaba suketaya, mente baradianda, ribaja degedala da baradia kasada, mante baradia taleketele boshia kata, mente barade reketele bojaliga basata kayanda, mante terebojia talabosa, riba jade mante barando, riba baba baba sakiata kaya, mante kere de boshia katalabo, rebo jade kantelabo boshia kata, menta barando robojia katalabosa, meketele boshia katala tarabo, mante karande reboshiata, muri muchene baba kutswa, muri muchene wongba, na matwa ire meketswa, vana venyu ngavarangarirwe, nyasha dzenyu ngadzidururwe, zvavanobata zviendeke, masuo ngaazarurwe, favor mukati meupenyu Mwari, kuronga kwakaipa ngakunyadziswe. Baba ndiri kutaura favor, may the plan of the enemy be put to shame, the negative voice be silenced. I speak blessing, favor, protection upon their lives in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mangbanani ano baba, bana venyunga varangarirwe, mangbanani ano muchene. We pray for your mercy, we pray for your grace, we pray for your favor in the name that is above every name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rabashata kaya dabosa, mentele bojia takali gabasande, rada bahe kantela bosha, mentete balada rabojia kata, meketele bojia kata la bosa, mantera bojia mandere kete bosa, retete la boja le gabasande, mante baradiata kola basaya, menta baradiata, miketa kula badela kendere bojia kata, rakata la bojia kata, la katele boshiande, rita talaboshia katalabo, mante tereboshia kasamande, rede bayandole boshia kata, makatara boshia katalabosa. Baba ndilo namata ndilo taura nyasha, favor mkati maupenyo wevana venyu, ngavarangarirwe ngavakoneswe nemi, zvavanoshuwira zvisadzikiswe, mukati maupenyo mukati mekurarama. Every tent of limitation be broken. Every tent of limitation be broken. Baba mweya wakuti zvizhinja zvibatike. Baba mweya unorwa neku-expanda, nekubudirira, nekukura, ne-enlargement. Ndiri kunamata Baba. Sajabez not, Lord, may you enlarge my territory. Oh Lord, so you may enlarge my territory. Baba ndiri kutaura territorial enlargement. Territory enlargement. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyasha dzenyu Baba. Zvinobatwa nevana venyu, nyasha dzenyu mangwanani ano, muzita raJesu Kristu ndiri kunamata Baba. Every tent mentality, every tent spirit iregere kuopareta nekubata muvana venyu. Imi makaburitsa Abrahamu mukati metende, mukataura naye Baba, mamuburitsa mukati metende, mukamoti look towards the heaven. Ndozvichange zvakaita vana vako Baba. Zvinoitwa nemi Mwari hazvisi mutende zviri mudenga, zvinoitwa nemi Baba hazvisi mupambangu zviri kwamuri, zvinoitwa nemi hazvisi munyika zvinobva kwamuri. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose. Every spirit of limitation be broken, be broken, be broken, be broken in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I want to read Exodus chapter 10. Exodus chapter 10. Exodus chapter 10 from verse 7. Then Pharaoh's servant said to him, how long shall this man be a snare to us? Let the men go, that they may serve the Lord their God. Let the men go, that they serve the Lord their God. Do you not yet know that Egypt is destroyed? So Pharaoh and Aaron were brought again to Pharaoh. Moses and Aaron were brought again to Pharaoh. And he said, go, serve the Lord your God. And Moses asked, who are the ones that are going? Why? Nekuda kwakuti Pharaoh wanga wakupa vana veIsraeri ma conditions. And Moses said, we will go with our young and with our old, with our sons and our daughters, with our flock and our herds. We will go, for we must hold a feast unto the Lord. Then he said to them, the Lord had been better with me, with you, and when I let you and your little ones go, beware, for evil is ahead of you. Not so. Go now,
you who are men, and serve the Lord. For that is what you desired. And they were driven from the presence of Pharaoh. Ndoda tuone kuti Pharaoh wakashika pakunegotiata a wrong exodus yekuti waipa ma conditions kuti varume bedzi ngavaende vana ngavasare. But Moses unotaura a full package yekuti tinoenda isu, vana vedu, madzimai edu nezvipfuyo zvedu. Moses uri kusvika pakuti ndiri kuunderstanda pfungwa yaMwari haisi yekuti tingobuda bedzi, but we must come out with great substance. That's the original mind of God. Faith Whiskey Muribanja Karongosi Murunga Budakiseni Zikomo Kwambiri Mai Muru. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. So the original mind of God, they are kuti vanhu vabude with great substance. But Pharaoh wai negotiate a wrong exodus. So zvakatora kuti Moses anga ane exposure pamusoro pe knowledge, pamusoro pe pfungwa yaMwari. Yekuziva kuti Mwari vari kuda kuti kana vanhu vachibuda vanobuda vakadii vane. Uyu aida kuvapa a tent, aida kuvapa a exodus iri closed mukatende kekuti when you go leaving your children, it's obvious that one day pamuchafunga vana venyu munodzoka. If you go leaving your families, munongodzoka nekuti muri kuda mhuri dzenyu. Mukaenda muchisiya mombe, muchisiya zvipfuyo, munongodzoka makufunga wealth yenyu. So hatina wealth inosara kwa Satan, hatina mhuri dziri kusara kwa Satan, hatina vana vari kusara, tiri kubudirira nevana vedu, tiri kusumudzirwa nevana vedu, nemhuri dzedu, murelation muwanano dzedu Mwari akuwandirei nyasha hama dzangu. Ndoda ndiverenge Genesis 15. Genesis 15 from verse 13. Then he said to Abraham, know that your descendants will be strangers in the land that is not theirs, and they will serve them, and they will afflict them for 400 years. And also the nation whom they serve, I will judge afterward. They shall come out with great possessions. They shall come out with great possessions. So Exodus, yanga isingori Exodus, yekuti vanhu they are becoming free vari kungobuda, but yava Exodus with a condition irikutaurwa naMwari kuti they will come out with great substance. So ukaenda manje kunana Exodus 9, 8, 10, 11 uchaona kuti Moses in the presence of Pharaoh vanosvika pavanodiscussa kuti taakuda kubuda. Minana yaitwa Pharaoh aine fear, but airamba akaisa a condition yekuti endai siyai mombe, endai siyai madzimai, endai siyai vana venyu. So that condition Moses ndo yairesist. Why? Nokuti haana a tent mentality. There are times yekuti we settle for less because hatina exposure mukuita kwaMwari nemukugona kwaMwari. I pray that you are exposed to information inoita kuti uve ne better understanding, when a broad, a wide understanding concerning the things of God. Don't settle for less. May the enemy create a tent pa mentality yako yekuti uregere kuona far better and greater, kutadza kutenda nekurizena nekuva nepfungwa yekuziva kuti Mwari unoita zvikuru. That tent I break it in the name of Jesus. Tent of limitation, I break it in the name of Jesus. Sister Faith Mubanga, may the good Lord bless you. Don't settle for less. There are better and greater things that God is prepared for you. Genesis 15 verse 5. The Lord brought him outside the tent and showed him the heavens. Something better and greater. You don't see the heavens or the sky, but you only see the roof. Every roof yakavara. Every tent rakavara, basarako rakavara, whatever area you desire to grow. Father, I pray in the name of Jesus. Father, I pray in the name of Jesus.
hakuna nyika ichavhara blessing yemunhu uyu Mwari, nokuti unotenda Mwari. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwenyu, hakuna kuronga kwavanhu kuchavhara, hakuna a family tent richava a blockage kubasa rake. Ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura favor nezita raJesu, nezita raJesu. My Roslan, may the good Lord bless you. Lichiome, may the good Lord bless you. Witness Muterongara, Faith Wishes Muterongara, may the good Lord bless you. Ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura nyasha. Rejoice Kenos, receive the blessing. GM Moyo, may the good Lord protect you. Baba, I pray, this family, Lord, this morning, may they receive the blessing. May the favor of the Lord take them far. Every plan of the enemy must be put to shame. Every evil altar be broken in the name of Jesus. Baba mazita nekutara kwenye muupenyu wedu. Takupa imbiri nekukulemekeza ino kuti makanaka. Vana venyu ngavarangarirwe ngavagoneswe. Ndiri kunamata na upenyu wa Bryan hotspot Mafua. Ngawarirwe nyasha munyika yedu nzvimbo yeDurban. Ndiri kutaura nyasha muupenyu wa Nometa. Ndiri kutaura favor ne blessing inobva kwamuri Baba. Nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Ndiri kunamata na upenyu wa Tsitsi weshe. Ndiri kunamata na upenyu wa Mai Chigwindi. Ndiri kudeclare favor nenyasha dzenyu muupenyu wa Mai Mukwena. Baba ndiri kutaura favor muupenyu wa Makaita Musache. Catherine Chizengeni ngawanirwe nyasha. Blessing ne favor muupenyu wa Wadza Makusha. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Every tent of limitation be broken. Every tent of limitation be broken. Baba takuda cooperate with the heaven mentality than the roof mentality. I decree and I declare. Mwari wakarangarira Abrahama. Nokuti tiri vana va Abrahama nekutenda. Tabuda mumatende dzinza. Tabuda mumatende muri. Tabuda mumatende atakagadzirirwa nevanhu tikaiswa imomo. We are now operating under the heavens. We operate under an open heaven. We are going to be stars. We are going to shine. Mwari maburitsa Abrahama mutende makamuratidza nyeredzi. Mukati vana vako ndozvavashava. Not just in numbers but also in shining. Baba ndiri kutaura kuti whatever they touch and handle, may they shine. May the blessing of the Lord protect your children this morning. In the name that is above every name, I pray, muupenyu wa Maishanje, Gertrude Zvanyaza, may the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Muri ngaichengetwe, favor ngaidururwe, nyasha ngadzibate pamusoro peupenyu hwenyu. Ndinotaura visa, ndinotaura kuzara kwemasuo. Shoko raMwari rinoti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Baba vese vane ma-application ema-visa to visit or to go to other countries. Ndiri kubreaka that tendere mumuri. Rinoti hakuna kure kwaunoenda. Ndiri kubreaka the saying ya Pharaoh yekuti aiwa don't go far but buda yenyu. Ndiri kutaura kuti vana venyu ngavaende kuKenani. Vana venyu ngavaende kwamakavagadzirira. Vana venyu ngavasvike munzvimbo dzavanoshuwira. Ndiri kudeclare favor muupenyu hwaDaddy Tafi. Ndataura nyasha nekubata kwenyu mangwanani anu. Ngaarangarirwe, ngaachengetwe, ngaagoneswe nemi Baba. Every spirit of limitation be broken. Every tent mentality, I come against it in the mighty name of Jesus. Mutsvene wakatendeka Mwari wenyasha anogona anotida nekutirwira aiwa mangwanani ano Baba. Vana venyu ngavarangarirwe mangwanani ano Baba. Nyasha dzenyu ngadzirirurwe muupenyu hwavo nokuti muri Mwari wakatendeka, nokuti muri Mwari wenyasha anogona. Bhiri nerukudzo zvive kwamuri. Iyemi munotida nekutirwira, iyemi munotichengeta nekutigonesa. Mutsvene wamasimba ose ndinonamata Baba mangwanani ano muupenyu hwaMinister wenyasha Vhengere. Use him Lord for the glory of your name. Paanomira vachiimba muushumiri hwavo Mwari, masuo ngaazarurwe, favor ngaidururwe, ngavaburitswe mutende limitation, international doors to be open. Iyemi Mwari makati kuna Abraham, come out of that tent. I want you to count and see the heavens and see the sky and see the stars. Vana vako vachava senyeredzi. Baba ndiri kutamata kuti muuwandu hwavo they will shine. Baba muzvizhinji zvichabatwa they will shine. In the mighty name of Jesus. Ndinonamata noupenyu hwaMB Maisera. Ndiri kudeclare favor nenyasha nekubata kwenyu nokuti muri Mwari. Mangwanani ano mutsvene wakatendeka. Mangwanani ano wenyasha anogona. All the glory, all the glory, all the glory belongs to you. For you are faithful, mighty and awesome. Ragadabosha, mentele boshiada, mante baradiaka, mante tebaligadayase, menta bare, menta bayaso, ribaja dege, baligabasata, yo
Rabo kotorobosa. Ribajaya diata. Retete leboshiakate. Mante baradiasa. Rebojade. Mante balando. Ribajadege. Menta balado. Radaba isaka. Hibashataka. Mante balada. Redededebo. Shatia karabosa. Mente leboshianda. Ribazadege. Marigadayaso. Kontabayaka. Ribajadege. Maligadayaso kontabaye. Mante telabo shariata baligadayasa talakande. Rebojadege maligadayasa. Faithful God, ancient of days, Holy One, the God of Israel. Iye wakatende kamchene wakarurama. Mangwanani ano baba bana venyunga varangarirwe. Mangwanani ano nyasha dzenyunga dzidururwe. Mangwanani ano baba bana venyunga vagoneske. Ndiri kunamata kuna Mwari wa Israeli. Iye mchene wakatendeka. Iye wakarurama anogona. The covenant keeping God, faithful Lord, for thy mercy, O Lord, endureth forever. Thy mercy, O Lord, endureth forever. Thy mercy, O Lord, are new each and every day. Baba munotero pafaza patino buda ne patino pinda. Mwari wenyasha mchene wakatendeka. Every tent of limitation be broken in the name of Jesus. Every tent of limitation be broken in the name of Jesus. Every tent of limitation be broken in the name of Jesus. Rabba Shataka Yada. A record breaking anointing. Baba kana kune waka operate mumatende. Bana venyu baba ndiku prayer for new territories. Baba kana kune waka operate mumatende. Bana venyu ngavaragarirwa. I break that tent by the power of the Holy Ghost. Bana baba ngava ma record breaker kumuri dzavo kunyika dzavo. Ngava ma record breaker mngari mumuri dzavanobva baba. Every spirit of limitation inobata nekurwa neupenyu vana venyu. Baba ndreko namata, not your people. Kwete vana venyu ava vakatengwa neropa reGbayana. Kwete vana venyu ava Mwari vanotenda mushoko renyu. Kwete muvana venyu ava Mwari ava ngavarangarirwe. Nyasha ngadzidururwe. Favor ngayionekwe baba. Ngavaburitswe mumatende. Ngavaburitswe mumatende Mwari. Ngavaburitswe mumalimitations. Ngavaburitswe baba. Ngavaburitswe nenyasha dzenyu. Ngavaone zvinoendeka. Ngavabate zvinoendeka. Ngavaoneswe nyeredzi nemimwari. Kwete kuwanda kwadzo asi even unto shining. Father, I pray for the grace ibate pamsoro pepenyo for them to shine in the mighty name of Jesus. Amen and amen. I encourage you to revisit Facebook here. Mone message ye yandakaparidza ku Wheatbank about the record breaking. May the God grant you the anointing to break records. Please visit this Facebook page. Pane semoni andakaisa patakashumira ku Middleburg. That's Mpumalanga. X28. Yakanze record breaking. May God give you a record breaking anointing. Zvisina kuitwa kumba kwenyu, Mwari ngavashande newe. Sinabvira zvaonekwa kuti nzare kwako. Zvausina kubvira wafunga kana kutarisira. Kufunga kana kupinda moyo mako. Mwari ngavakupe nyasha. Mwari ngavakupe nyasha. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Be a record breaker. Tende ngari bvarurwe. The Lord brought Abraham outside the tent. The Lord, I need to reread again. The Lord brought Abraham. The Lord brought Abraham. Genesis 15, verse 5. Then he brought him outside and said, look now towards heaven and count the stars if you are able to number them. And he said, so shall your descendants be. Look towards heaven. Count the stars if you can. So shall your descendants be. Not just in numbers, but stars they shine. And guess what? They shine brighter at night. That's why we see stars at night. When it's dark, that's when they get an opportunity to shine. Kana kwaita rima nyeredzi ndo padzinooneka dzichipenya. Handizivi rima rakatarisana neupenyu hwako. You will shine.
You will shine. You will shine. The blessing of the Lord will cause you to shine. Despite despite opposition, kupikiswa, kuruiswa, kusadiwa, rejection, kusafarirwa, uri mwana wa Abraham na kutenda, you will shine. You will be on top and you will shine. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. So happy to see you people. I'm so happy to